hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu nasi makabatireko vaterere mabifu icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivise ndine nyaya ndakatakura muri yeZimbabwe yepamvuru panonzi paDonje Farm yes pakaonekwa pane murungu akanga ari muridzi wePlazi vasati vabuda mukati menyika yeZimbabwe asi akafira panzvimbo iyi ari kufukidzirwa namakore adarika 20 years akavigwa panzvimbo iyi asi musi weSaturday kumuka iri svondo pakaonekwa pakafukunurwa zvokusvika pamapfupa paguva rake mukaenda paWhatsApp channel muchazviona ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yasati kuudzai ndiye kupi yemurume akarwara kwenguva refu akatanga kuudza veukama kuti muri kundisema handiti nokuti nhasi ndarwara ndaimborerawo mune zvakanaka asi ndoda kukuzivisai kuti zuva randichafa muchachema vakawanda asi hamuchemi rufu rwangu pane zvichakuchemedzai mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitivha tiri maCID tiri matikiti mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitivha tiri maCID tiri matikitivha po rikiti vu hanzi kudina musina bhizimisi murume uyu akarondedzera nyaya yake asi yatsamba asi ari mupenyu tsamba inoratidza kuti yakanyorwa munhu ari mupenyu achiri nesimba nokuti paakafa anga akutandaza zvokuti vanhu vakaita 2-3 days vachitoziva kuti tamirira nguva vanhu vakatadza kuziva kuti murume afa achitendeza kudaiwo kutsamba kainyora sei chinove chiratidza kuti yakanyorwa munhu achiri nesimba asi munhu uyu anga kuda chikafu chekuti anosiyererwa kupiwa achinzi wakazviita wega wakazvitsvaga wega neurwere wainawo asi akaudza vanhu vachiti veduwe muri kundisema zvenyu vamwe muri kutoti dai afa asi zuva randichafa mhere dzakawanda dzamuchanzwa pano hadzisi dzekuchema rufu rwangu makawanda munenge muchitozvichema vakuchema kwenyu ndimuchaziva kuti muri kuchemei right haisiro nyaya ndiri kuuya nayo nyaya yandiri kuuya nayo mukoma KB ndeyepamondoro Zimbabwe ndichataura zvine order zvine hudu aiwa mune mushevedzero wamunoita nyika yeZimbabwe +263 +263 chiko papa inzwa ivo babati Mondoro kune murume akafa chivanhu chedu chinoti munhu akafa tine period kana nguva yekuitirwa nyaradzo zvichina nekuti munhu afa ngurini murume uyu akaita 2 months asina kuita 2 years asina kuitirwa nyaradzo murume mukuru anga ane madzimai vaviri nevana unosvika 7 2 years pasina nyaradzo but pane murume anga ari mukuru mudzinza yekuti nyaya dzisekena dzaakuiswa dzikaenda kwaari kunonzi izvo hongu zvatenderwa hongu hazvina kutenderwa ndobva aita sei ndiyairamba achiti pane zvatakamirira tuone tizoita nyaradzo kusvikira mwanakomana wababa ava antori nemushe wake akati vakomana muri kuzviona sei zviri kuitika zvakamboitika kuti munhu ane mhuri ine vana wose sine misha yedu anoita 2 years asati aitirwa nyaradzo azviite mama atipinde musango wani mukadzi akanga aenda kumisha kwavo wani mukadzi anga sara ngatipinde mumunda timboona tega ndokuvhinda zvikanzi mutori kumashure kwenguva munhu ari kukurambidzai kuita chinhu ichi ndiye munhu akateura ropa remufi akabata makii ndiye ane makii saka arida kutanga adzora mhepo kwamuri mhuri yacho imimi pamunozoita manyaradzo muchingopedza nyaradzo mese munopera kufa imi makutodzokerwa nemhepo yemufi asi vanhu vanofamba nenge vachiti makauraya baba venyu pamba saka ari kukundikana kunyatsoona anomuitira basa but izvezvi kubva zvakafa mufi ndo bhizi yaanayo kunyange akarima akakohwa ari kutengesa zvinhu achitsvaga kuti iye adzore mhepo yemufi but asati agutsika kuti mhepo yemufi yadzoka nekuti imimi hamusati mune chamaakuona back to school bata ipapo baba Isabel veukama kusanganisira vana nemadzimai emushakabvu vafamba vachibvodzwa kuti pane munhu ari kukonzera kuti musaite nyaradzo yemufi right akafamba pakutanga apa mukadzi wemufi nemwanakomana wake ndokubva vafamba vachibva vasasangana nechinhu ichi ndokudzoka back kune veukama zvikanzi vakomana ngatiunganei
inini pachangu kukura kwandaita nditori baba mune mumwe musha ndane kodzero yekugara dari nemi wana baba. Aiwa nguva yagara baba vangu vasati vatirwa nyaradzo yawandisa. Chere nemi wana baba vana tete muri panapa munogutsikana nezviri kuitika here zvikanzi kwete tanga takamirira shoko. Yes. Zvikanzi inini semwana ndaronga date. Nyaradzo musi wakati. Kana pachibikwa doro, kana pane zvinotengwa ngakubikwe doro. Nyaradzo ichibva yarongwa Zimbabwe. Baba vaya vakati sokureva kwokuti mareva makandipa simba kuti ndiri mukuru ndiripo, asi kana mati zvandiri kutaura kwete ngatiitei. Nyaradzo ichibva yaitwa. Nyaradzo haina kuitwa yeusiku nokuti baba ava vane kumwe kukereke kwavamboenda apo vachimbomira ndokusangana veukama nekereke nevamwe vaimadoro zvikanzi ngazviitwe masikati zuva rakacheka nyika. Yebo. Nyaradzo yakateka kuma 8 kuseni. Vanoda kudhakwa vanomboimba dzekereke vanhu vachifara varipo ipapo vachitiri kunyaradza, asi chaive chishamise munzvimbo yemhondero kuti murume ane musha nemhuri anoitirwa nyaradzo after 2 years. Mondoro kana muchitinzwa akatibata izvo zvimasaisai ariko fambai nesu tsuturai. Ichokwadi muri yeZimbabwe chinzwai vanhu ndobva vaungana pakatenga nyaradzo kuseni. Baba vaya havana kuuya kunyaradzo, kwakauya mudzimai wavo nevamwe vana vavo vakuru avo vane misha yavo ndo vakauya kunyaradzo ndokutanga nevamwe. Ichokwadi zvaida kubatwa varoora vaibata vanobika vachita sei nevana vachita zvinoita vamwe vachitoenda kuhuni vachibata basa pamwe chete nevamwe, but baba vaya havana kuuya kunyaradzo. Nyaradzo yagundika yapakati kuma past 12 past 1 paka mudhara apindira. Yes. Nzvimbo yandiri kutaura iyi uchipinda paruvanzi unotoonekwa kuti kune munhu ari kubva uko uyo ari kubwera. Eso ndi mudhara ari kubwera. Amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufambako mudhara apindira. Yes. Baba vakati vachisvika pane nguva yekuti kugara kwakaita utungamiriri nevakuru anatezvara. Baba vari kuuya papi semunhu mukuru vakatanga vanhu kusimudzana kuti babava vawane chigara. Chinoda mweya nokuti kwatiri kuenda msukuru. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Mweya mutswanya unoti kudiko. Leviticus. Kwakatanga niko pakunaka. Ivi. Kukatevera nika patenyerosha. Simon Peter. Kukazotevera niko zvakare. Nicodemus. Akapedzesera padenga tsveni. Mother Mary. Piorota. Woro emancipine for the Peter Nipro. Afana tusipekeshera mturaima. Jumanda wakachiweba kebinikia. Say piniti horomite. Teni oroshi wuri pinfo. Walk out web. See piniti. Horomite. Teni oroshi. Oki oroshi. Oiri. Po. Rikiti. Vo. Baba vasvika. Yes. Baba ava ndiani kumushakavu? Mukoma. Asi ari mukoma mukuru. Okay. Ende akafa uyu ari mugrupu yana baba asi uyu mukuru. Okay. Kune vakafa vese ndiye asara pachigaro kana nyaya dzichitaurwa dare hombe rinoturirwa kwaari. Ndo baba. Papa vapiwa chizvimo chokugara ende ndo vakabva kutoswa kumberi kwevanhu vese. Zvadaro havana kuita maminetsi anodarika 10. Baba vakangoonekwa adonha pakagare papo. Rikiti pfu pasi. Munhu akutogwina. Munhu akutorutsa. Akurutsa ropa. Munhu akuda ropa mumuno. Munhu akuda muropa munzeve. Paitwa nyaradzo iwe. So pamunhu akakonzeresa kuti kuitwa nyaradzo kwakafamba murume mwana naamai. Vana ava nemukadzi vakaramba kuti vaite nyaradzo mushure mezvavakanga vaudzwa. Vakati imi kana matiudza kuti ndo zvakaitika baba vanouya panyaradzo vanotikuvadza isu hatina chatiri nacho tingori nemaziso esadza ikuona zviri kuitika zvinozoya mumhepo atione tiri kukumbira tiite nyaradzo imi muripo. So vanhu vaiona munhu vane zvaakapfeka kuti uyu asi ukama haana zvaari kutaura akangogara pake. Nguva yakadonha baba ndo nguva yakapedzesera kuonekwa munhu wepanyaradzo akabva disappear. But hapana munhu akaziva kuti adisappear nguva iyi. Murume uyu paakadonha vanhu vakawanda vakatanga kuchedha kure. Hapana akaenda paari. Apedza maminutes akamuka ega. Futi ega nobva amuka ega, but vanhu vaisvika kumubata. Amuka ega anotaura kuti hama dzangu muripo here, ndibatei mundigarise pakanaka, handichaoni. Ropa
raibuda mumhuno buda munzeve nezvairutsa zviripo neimwe nzira ndingati akatozvimesa kuzvikanganisa nezvaitika ipapo. Anoti chii chaitika ari kuti ndapedzesera kuona nhengi ndiye andirova, waari kutora kuti amurova ndiye mufi, ndiye andirova. Saka andizivi nyaradzo Zimbabwe murume achibva atorwa akaiswa pasaiti, nyaradzo ichibva yapedzeswa, nyaradzo ichibva yapedzeswa kudaro murume akaendeswa kumba kwake, aendeswa kumba kwake zvikanzi munoda kuendeswa kuchipatara. Andizivi mhuri yeZimbabwe type dzevanhu vakadai vakanzi kuchipatara vanoramba, vanenge vachiziva tunhu havadi kuenda kuchipatara. Ndokuendeswa kumba, aendeswa kumba ndokwandakatumirwa shoko rekunzi ndishedzereiwo bhosho. Ndine zvandoda kutaura. Vana vakati zvinhu zvamunoda kushedzera bhosho zvamusingagoni kuudza isusu vana nevazukuru vari pano zvinhu zvakaita sei. Zvikanzi kana muchida kuzvinzwa mushedzei auye, akauya muchazvinzwa. Bhosho aitaurwa uyu kuti shedzai bhosho ndoupi? Ndini Baba Isabel wepa National FM. Saka maizikana na baba vaitoterera chimuti ava, vaitoterera chimuti. Zimbabwe kunhu uku takaenda nezuro Mondoro. Taenda kuMondoro, tasvika kuMondoro, ndine vandakaenda navo mhuri yeZimbabwe, vandakaenda navo vamwe vakazokwirira mota kunze kwegedhi, vakubva pamba apa. Ende ndakubuda pamba apa ndanga ndakamirirwa nevanhu vakaziva kuti ndasvika apa, vakandibvunza shoko rokuti Mondoro Bhosho wapinda pamba apa? Wapinda sei? Chii chakaitika? Ndasvika paya baba vakatanga kupupura, panga paine muroora neumwe hwani mwana asiri murume womukadzi anga aripo muroora uyu. Zvikanzi Bhosho ndiri kupupura sokuti unotaura nevanhu vakawanda, ngatidzidzisanei kuti munhu hakuna munhu wemunhu, munhu ndewamwari. Musaita tsika yekuurayana nokuti Mwari ndiye akasika vanhu. Muri kunzwa mashoko akabuda pamuromo baba vachibudikidza nemashoko ekutaura kuti nhasi handisi kuona pandigere pano asi ndini ndakatanga kuuraya. Ndiri panyaradzo yemunhu wandakauraya ndo pandabatira zvandiri izvi zvikusaona. Saka ndidzidzisirewo vanhu uri pamhepo kuti kuuraya vanhu hakuna kunaka, hauzivi zvinotika pauri mangwana. Izvezvi ndiri kudemba kuti dai ndaona chinondiuraya ndibve ndangofa, nditeverewo ndakauraya. Makauraya ani nhai bankuru? Vakatotaura nyaya yekuti ndiri panyaradzo yewandakauraya munin'ina wangu, ndo pandakatangira urwere uhu ndisingazive zvinoitika mangwana. Bhosho ndaifungidzira kuti ndiri murume akasimba nokuti inini ndinotaura nemhuka, kuchinjana mashoko nemhuka, kusanganisira mhuka dzandogara dzandinadzo panapa dzisingazivikani nemwana wangu ari pano nemuroora wangu ari pano. Mhuka dzinosanganisira dzipi? Avanotaura dzinosanganisira dzipi? Zvikanzi unoda here kuona mhuka? Ndikati kwete. Makarambirei? Papa Baba Isabel, papa muri mutoreyo nawo akaita sei? Aiwa muzukuru auchatine here muzukuru? Ndinokudai baba. Saka makadii kutaura kuti mhuka dzamwinadzo baba dzinosanganisira dzipi ngadzibude ndipo taurawo nadzo? Ndanga ndakufunga kuti ini handisinotaura, ndanga kufunga kuti ndikaramba ndichitaura ndo panonzi mira noti ndichapikisa kana kuti zvinonesa kuziva kuti mhuka inotaura nemunhu. Saka vachitaura kudaro, shoko randakaona rakasimba raida kuti mhuka dzitaurike, muroora aitonditsonya kuti itai kuti mhuka dzidise dziuye. But baba pati ndiri mudiki, dai maimbotsoga songo yademuti ndiri mudiki handinaona rodevi. Hatimanzwa ndo babava vaibata muhomwe dzavo kuita senge vane zvavari kutsvaka. Ezvo vaitsvaga kasha. Kana nchiti kasha ndiri kutaura kamunyati kanoiswa bute. Handiziti vamwe vanokatika chipa ti vamwe vanoti kasha handitika right. Ndokutsvaga ndokubva taive tiri panze pasi pemuti pavakagadzirirwa chinenge chisova chavo chichiya chinonyatsogara ipapo, mvura yavo yekumwa inenge iri ipapo. Vachibva vati izvo nhengi vachishevedza nezita, manzwa vakashevedza nezita kuti nhengi donditorerawo kasha yangu uye nayo. Papa panze patakanga tiri
ndandakamirira kuona mwana aiuya nekasha but muti watakakati gere ndo wakadonha katsi ichiburuka mumuti ndokupinda mumba ndo yakadzoka yakaruma kasha ndokusvika kuti mumaoko mani mababa vaya anditika ndisati ndaona inini ndakataka kunongedzerwa nemwana komana vachidiri vachinongedzera kuti tarisaona kureva kuti chinhu chaigara chichiitika but havana zvavaifanira kuita sei zvaifanira kuita ndokupiwa kasha vachipiwa kasha maoko make zvikanzi waita basa vatanga kuita kasha iwo kita inodzokera mumuti yakabva yapinda pai yafebva yapinda vandakandigere navo mukoma kiti yakashedzwa nezero kuti kudini baba pati nditaure zita taurai yakanzi yuna ndiunzewo kasha yangu kiti ikaburuka mumuti ikapinda mumba ikanoruma kasha ikadzoka nekasha manga musina foni here yekurekodha kiti yakaruma kasha pati munoibata here ini ndobata foni ili mati kudii nindiwayaniko kanyemba kaini baba pati zvinhu zvandiri kutaura izvi ndakazobvunza mwana uine muroora pambapa pamba ipapo pane muzukuru ainzi Yuna ana 3 months akafa akatisiya anove ane zita rakafanira ndakapiwa kiti muri kunzwa tapedza kudaro vandakanga ndakagara nawo inini murume 1 nemadzimai 2 time yakasvika kasha ichisvika vakasimuka ndobva vabuda gedzi apa miwa apa chochobuda apa ndoziva kuti pane vakawanda vari kutsvaga kamaoriginal ex-japo parts mati kudii baba Isabel nechekumhondoro so vamwe vangu vabuda kunze takasitaurira kunze kune vanhu vaiti wasvika apa wasvika sei saka inini ndakatora kuita sekunonzi kuvhundukana kuti asi hapasvikwe so patori nenhoroondo yekuti kune vamwe vanhu vakambouya ipapo vachiita zvenyaya kukaitika zvakaitika ipapo makore adarika kukaitika kusanganisira sokunzi izvo vaita sokunonzi paita mhute handitika vanotonzi nyaya yavakauya kuzotora ipapo havana kuiita ende haina kubuda saka ndakazodzokera mukati ndakuti kuna baba vaya no ndakubuda panapa ndakukumbira kuenda kwasabhuku ndinovazivisa kuti ndambosvika pano asi nyaya yangu yekwasabhuku yanga iri yekuti vazive kuti inini handina kugumira pano chete vanhu vakawanda vese kusanganisira mukuru wemunzvimbo azive kuti ndamboita sei ndambosvikawo kuitira zvinoitika nezvinouya mangwana kuti ndambosvika papi ndambosvika ipapo ndiri kukumbirawo anonzi makanika Rugweve muri yeZimbabwe handira kufamba 300 meters kubva apa mota inobva yadzima motikari yamaifamba nayo yamaishandisa ichibva yadzima mota yenyu yagara ichingodzimawo zvayo mati kudi munyika yeZimbabwe hakuna kwesati yasvika yatenderera Bulawayo Bhinga Nyamapanda mabhodha ese Ruwangwe Nyanga Bocha Marange Mount Darwin Mondora mhoti ndikechingani kumondoro anditika yakabva yadzima pandakamushevedza takuti koposhwa pinda muno chiri kupisere chiri muno ndobva ndamudza akaseka akandiseka akati kungobata bata zvedu but pakaipa zvikanzi imbodzimai mota chekai mvura chekai oil kuita sese imbotirai mumutsa mota mota yamuka nanhasi ndikufamba nayo hapana zvakabata ndobva ndangomupozve zvekuti ukashevedza munhu ane rudo rukuuya abva auya makanika akabva kuHarare aiwa ndakatomuudzwa ikoko kunzi hakuna kuna anobata mota kuno kuRugwebe ndo ikoko anonzani Rugwebe vanomuti Rugwebe kana wakateerera tibate please kutaura newe namba dzangu inini kanyemba 0773238096 ndobva tauya mukoma kebe asi shoko randakabata chitera ndakanyatsotumwa nababa nderekuti munhu aurayiwe munhu asiwe munhu ndochi ndewamwari mwana wacho akataura mashoko ekuti bhozho hapana chinoshamisa ahuna zvawaona apa inini mwanakomana ndakanzi aubve pano kusvikira ndafa uchagara pana pane mhuri yako kana uchida kuvaka unovakira muyadhi muno kana une nharo enda unovaka ndakaenda kunovaka
ndakadzoka pano but zvakandidzora pano handikudze. Makavabvunza baba ava kuti mave nedambudziko rekusaona, muri kuti makarohwa nemufi panyaradzo yake, makamuurayirei? Mukoma KB, ndingati kwese kuhandambudzika. Kunze kwemuning'ina wenyu akupfapfaidzai panyaradzo yake, ndevape vamwe vanhu vamakauraya? Makavabvunza? Aiwa, havana kutaura munhu wakauraya. Nokuti nyaya inge iripo ndeyekuti vasvika pakukanganisika nokuda kwemunhu wakauraya umwe chete iyeye. Asi imwe yandakazoda kubvunza ndiri mukati mekutya ndandisakwanisi kubvunza nokuti panyaya yekiti yekuti zita rayo izita reumwe mwana rodzi 3 badzi akatofa zvakare but ari muzukuru wepamba ipapa. Veukama vakati kudini mushure mekunge mashedzwa maudzwa mashoko aya nababa? Veukama hapana wandikataura naye, hama dzanga dziripo muroora nemwanakomana, asi muroora anga aripoyo, haasi mukadzi wemwanakomana anga aripo, iyewo murume mukomana uyu hapo, ane mukadzi aripo apa. Tinotenda baba Isabel, regai tidzoke tichitora kanhare timbonzwa kakubva kuvateereri manyama kuti vanoti kudini nechekumhondoro icho pane zvokudyiririra zvinozopesera kuseredzera kadhizeti nokuti ichi chamarova chekumhondoro achida kumira zvakanaka chakonzeresa chimborova kadhizeti tozotora nhare kawani. Icho kwadembo reZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsodzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Uyu mukoma KB angosenda message yekuti rest in peace Yuna. Zvinorwadza kuti muzukuru akatisiya, then zita remuzukuru ndiro rakapiwa katsi yababa yakatumwa kunotora kasha nekwe. Baba Isabel, regai ndikuudzei, kana muchifambira nyaya dzakadai handiti ndo dzinenge dzakamirirwa neZimbabwe, kana pakazonzi journalist of the year, mutori wenhau akabata basa gore rese, dai makatora pikicha yaYuna akaruma kasha, kana kukumbira baba ava kuti chedzai mhuka dzamunoshanda nadzo mutaure, mokumbira kuti totora video here, mongorekodha video isina kureba 1 minute. Papa, ichi ndo chokwadi. Dai baba vakati mombe dzawo dzemudanga nembudzi dzawo nehuku dzawo dzinotozivikana kuti ndedzawo idzi, uyaona ndichitaura nemhuka dzangu, chandakavhunduka type yemhuka dzacho dzisingaonekwe nevanhu, dzisingazivikanwe kana pamba. Imimi makavhundukei? Chii chamakatya? Ndinotaura nemhuka dzisingaonekwe. Panoshedzwa zita remunhu kushuva kiti. Zvinotyisa here? Ende baba nyaya hombe ngeri kutopupura kuti no kuda kuuraya munhu kwakaipa. Ko munozviti munyare pagokwe wani? Kwete usiku. Papedza chingoma Isabel. Icho kwadembo reZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati kwetsudzwa yuri kuya matima nesika yeiro. Tako wamukaseko Joseph Ototsveta pamwechete na Bernard Ototsveta akabata chimuti kwanza ndichisiye ndiri kumhanya nacho, rega ndikoti magweja ose mavhenda ose mwana wese neZimbabwe pamuri babo kana muchifara agogo every day is a Friday pamwechete na Moses Tsomai ndakangosangana naye mustreet anonzi Moses Tsomai zvikanzikana wandionerawo Kanyimba Bones. Yes, pane song ya Brian Samaita inonzi Homba Rume yakarohwa mungoma dhamu so murume murefuka apa anenge achitengesa ari muriteo muya kwete musika munyowani musharu wacho uyoyo ndo anengaita hotakota akaita kubhenda musana kudaiwo apa anenge ari padhuze naagogo panenge patovharwa rodhi iyo kuti mbomira yekufamba murume ari kumbotamba aripo ipapo paka ndapindira mhuri yeZimbabwe pamutoko kwamutoko ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yemurume akarwara kwenguva yakati rebei. Arwara nguva yakati rebei, murume uyu anga ane mudzimai wake, asi mudzimai akasvika pakuenda akasara achipepwa nevana. Murume uyu agara kudaro, veukama veiuyawo apo neapo kuzomuona zvichienda nekuti airwarei. Murume uyu muviri wake wese wanga kungorwara, dzimweni dzenguva angasakwanisi kutofamba kana kuenda kuchimbuzi, nokuti utenda neurwere hwanga hwasimba nekukora paari. But murume uyu aigara achitaura mashoko ekuti ndiri kuzviziva kuti muri kundisema nokuti ndiri kurwara, asi ndakamboitawo munhu kwaye, ndikambobatawo vari kuonekwa, ndikambobatsirawo panguva yandaifamba ndichikika, asi nhasi ndapera kudai. Asi ndoda kukuvimbisai vagari venzvimbo ino yandinogara kuti zuva randinofa
rufu rwangu muchachema sisingaite vanhu, asi kune vasingazivi muchaona vamwe vanhu vachichema muchifunga kuti vari kuchema inini, but vanenge vachizvichema. Shoko iroro vakawanda harina kuvabata mune zvakanaka kuti shoko rikutaura nemurume uyu rinomborevei. Murume uyu akazosvika pakufa, asi afa kudaro pakazowanikwa paine tsamba, asi akaita 4 days dzekuti angasakwanisi kana kufamba kana kusumudza musoro kana kuenda nesaidhi, anga kungoita zvese vanhu vakamirira nguva. Vakazowanikwa paine tsamba yange yakanyorwa kunzi ndakarwara kwenguva ndikaenda kuchipatara ndikaonekwa kuti ndine chirwere ndiri positive, ndokubva ndaiswa pachirongwa chemapiritsi, ndokubva ndafamba nemapiritsi, gore rino ranga riri rechitatu ndiri pamapiritsi. Ndozvakaita kuti mukadzi wandaive ndinaye aende paakaziva kuti ndizvo izvi, nokuti pandakaenda pachirongwa ndakaenda ndega, handina kuudza mukadzi kwayo. Mukadzi paakaziva akabva atiza, ndokubva aenda. Ini ndikasara ndiri pamapiritsi. Ndasara ndiri pamapiritsi, ndakazosiya mapiritsi aya ndega ndisina andimisa. Ndokubva ndataka kurwara, ndataka kurwara pandakanotsvaga mapiritsi ndichikoma takakuma yakabva ita senge poison kwandiri. Mushure mekumbomira 7 months ndisina kushandisa mapiritsi, akadefaulta. So kurwara kwandaita uku handina kuzomuka, kana ndafa ndozvandiuraya. Ndaurawa nechirwere chaive pandiri, asi chirwere hachina kundiuraya, ndazourawa nekukundikana kwandakaita kushandisa mapiritsi, kutevedzera zvakataurwa nana chiremba. But wangu vanhu vanga vachita sei? Vanhu vanga vachindisema kuti ndiri kurwara nokuti vakawanda vanga kuziva chirwere changu. But shoko randiri kutaura nderekuti handiendi ndega, ndine vachanditevera. Munzvimbo mandinogara muno ndine madzimai andakabata chivi navo, vandakaita choupombwe navo, vanokwana kuita 11 pasina kudzivirira, kusanganisa munin'ina waamai vake akaita bonde naye, kusanganisira mukadzi waSabhuku akaita bonde naye. Vari kunzvimbo yekwamutoko ndiri kukumbira rufu rwemurume wanga vakawanda madzimai, madhara yechirume nevakadzi vechikuru. Varume vakawanda vakaramba kuenda parufu, vamwe vakarova madzimai, vamwe vakadziva madzimai vachiti endai zvenyu, zvabuda nekuda kuti tsamba yakabudiswa nemunhu afa. Tsamba yakasiwa nemushakabvu yanga ine mazita here, kutonyorwa nemazita kuti pamusha panhengi, zvakaita kuti varume vazorova madzimai. Kuti iwe une chokwadi, mkazi wakanyemba, mkazi waposha, kuti mkazi waposha. Aiwa mzukuru, aiwa shoko rinobva mumuromo rakasimba. Muri kuti palisi panga pane mudzimai waSabhuku, mukadzi waSabhuku, munin'ina waamai vake, ndiamai awo anga akabata basa. Right. Tsamba yaonekwa. Chii chakaitika? So munhu akaona tsamba akaita vhevhe, ende zvakatozokonzereswa nevanhu kunzizvo hamufaniri kubudisa tsamba dzakaita sezvizvi. Kana dzaonekwa dzinokonzeresa munzvimbo, dzinoita kuti vanhu vaurayane, vanhu vapondane. Saka tsamba iyoyo yakazoita kuti parufu rwevanhu pasare vanhu vashoma, ende vamwe varume vaishedzera kuti regai zviorere mumba. Seaorere mumba uyu anovigwa kuti aite sei, akonzeresa rufu rwevanhu vakawanda. Varume vachitiza apa, vamwe vachirova madzimai. Kune madzimai mamwe akatotiza, vangonzwa kuti tsamba yabudiswa kurufu, vakatotiza, vamwe vakaita kaverevere vachibva parufu ipapo vachitotiza. Vamwe varume vakatosiya musha akati anodzokera mavakadzi nokuda kwetsamba yanga yasiya norova nemunhu uyu. Apo Sabhuku pachavo vakamirira kuti parufu vataure speech. Panotaurika here? Hapatauriki. So nzvimbo iyoyo kutaura kuno kwatota mhuri yeZimbabwe hakuna mufaro mukati menzvimbo iyi. Misha yakaparara, vamwe vagere pamba kuchena vakadzi vavo, but havasi kuziva kufungirana zvipi. Endi murume uyu akasiya ataura kuti ndakasangana nawo ndisina kudzivirira. Pachena kuti ndo shoko rakazoonekwa nevanhu kuti asati afa akataura shoko rokuti muri kundisema, but muchaona kuti pamuchazochema muri parufu rwangu, vamwe havasi kuchema rufu rwangu, vachachema zvimwe zvamusiri kuziva pano. Aunza nyaya ndiani? Papa izvezvi tine varume vanokwenda kuita 3 kusanganisira secretary waSabhuku. Kuti handizivi kuti kana munzvimbo makadai so munofamba zvinenge zvakamirira sei. So vese vari palisi
rakanyorwa vanofanira kutoenda kuti vanoongororwa ro ndo dzidziso yange fana kuti ivepo mukoma KB kuti munhu wese akakanyorwa apa unogona kunge wasingazvizive unogona kunge wakawedzerwa pamusoro pechimwe chaunga nacho kana unga uchizviziva but kana unga usingazvizivi ndo zvauri wakutoenda kuita sei kuna nachiremba but wona inyaya yacho uri kuenda kwa chiremba nokuda kwemumwe akabuda ndokubva anotsvaga ndobva arega kutaura zvakare ndokutozoziva nokuda kwetsamba sei asina kuudza mudzimai wake kuti ndo mamiriro andakaita mudzimai akatozozvibata ndobva tisa ya zvinorwadza mukoma KB zvinorwadza so ndine nyaya yechimuzukuru chenyaya yemukoma KB nyaya iyi yakaitika panonzi kumvurwi panonzi paDonje Farm kunhasi mapindwa nei vana MMM Mondoro Mutoko Mvurwe yes sorry zvenyona paDonje Farm pane murume murungu angaropa prize ane seri rinotozivikanwa vakawanda kusanganisira vari kumvurwi munogona kufamba nesu kuti murungu uyu akafa atori nemakore anodarika 20 years afa but musi weSaturday kuburikidza iri Sunday pakazoonekwa guva iri rakafukunurwa kusvika pasi rakafukunurwa daro ipapo paguva ipapo pakatori netumabhodhiro twacho totumbwa rakadzika kusvika pasi kusvika kumapfupa zvokuti chitori nevamwe vedu vatapiwe nawo vakatonosvika ipapo nemakamera zvokuti kana muchivhitivhiti munogona kutoiona nyaya iyoyo rakafukunurwa asi munhu akafukunurwa apa haasi kuzikana kuti ndiani and tumabhodhoro itoto tunoratidzei paguva iri kuti vanhu vainwa here vachifukunura kana vaita sei kana kuti kumwa kwavaita ikoko ndiko kudhakwa here kwakakonzesa kuti vaite sei vafukunure muri kuti mushakabvu uyu ava nenguva yakareba sei atisiya more than 20 years more than 20 years saka amene kuti vanhu vakafukunura mukaenda pa WhatsApp channel wedu muchatoona guva racho zvariri bhozvo nakanyemba ndosaka vanhu vachiisa runyoka pamadzimai avo yadzoka mudhara kanyemba siyai bhozvo uyo achiri mutete moda kumukuvadzisa gore riya vakazopiswa nechipoko kwamurehwa ndinonzi sekuru Doni Thomas Mufundirwa Mukwambo ndiri pachitungwiza sekuru Doni inini simba rangu handidi kuriratidza kana kuritaura mumba vagare kwamurehwa ngatifambidzanei mumba mandakanopinda kwamurehwa haisiriyo nyaya yandakanga ndavinga yes ndaibva kubhodha Nyamapanda kwemwana uya aingoti akati kumunhu kufa otobva afa kukasvika kwaenda godobori akaenda asingazivikanwe kuti azokwanisa kubatsira mwana uyu ndichibva ikoko ndichibva ndafonerawo nevanhu vokwamurehwa vachiti dai wazouya kuno ndikati nditori murodhi zvikanzi ngudarika nepano ungatiudzewo pamwe mubatsiri ndokubva ndanopinda mumba veukama varipo ndobva tapinda mumba muzikicheni zihombe rinokwanisa kupinda vanhu vanogona kukwana kana kuma30 ndobva tapinda mumba ndini munhu anga akagara kudhoo ndakagara kudhoo pane muroora munyowani anga ari mumba umu kwozoita munhu 1 ange ari panze akaona chiedza chichibuda mumba chichienda panze pakapera chiedza chicho mumba nesu takanga tirimo munhu wese akakulala ndike ka1 pavanhu vanga vari mumba imomo ndini nemuroora mutsva tisina kutsva vanhu vakanga vari mumba umu vese vakatsva asi kwaite kutsva zvikuita mumwe aibuda nematusi padama umwe kumusana umwe paziso umwe pamhanza ndo matsviro akaita vanhu anga ari mumba but inini nemuroora anga ari mutsva apa angasati tutambirwa chimhandara tisu takabuda chete musina kutsva tisina kutsva saka muri kuti makapenge baba pati pane imwe nyama mushara maimaiso inini handifaniri kuparamura mhosva nekuti ndine loya ndofanira kutotiza mhosva handingakwanisi kumhanya kunotaura nemunhu kuti shedza mugadza dzisiye panapa inini kana dzauya paipa handidzivi zvazvinoda ko dzikati pose padzinoshedzwa dzikanzi zoda nyama iri padhuze ndini saka muri kutya kufa here aiwa chikamu chachiripo aiwa papa papa munenge muri gamba nguva yekuti kana ndiri gamba poison haitestiwe nerurimi ndikatesta poison inini anozotaura kuti inouraya ndevasara ndiinginile sei muzukuru wenyu muzukuru ani iwoneko chikikaga avaisavera
apa Amese hanzi pane message yabva kubocha kwamarange natacha sikuenda kupi kuzvikanzi bozho hanzi bonzo usane okay regati itsvage tiverengese okay bozho usanetswa na KB kana wakuenda kwakadaro unoenda naye atore mavideos ega ndinonzi Brighton Murimba pabocha uyu muprofita mashoko iwawo abva kutaurwa na Natasha right now. Baba Isabel zvikanzi sekuru torai muzukuru muende unobata kamera. Inini ngoparini ndiri kuda kuti izvozvi bhuka ifonerai baba ava tidzokere kumondoro. Andidika? Yes. Aiwa ora tigeti uri nawo baba. Tidzokere kumondoro. Izvo zvakarongeka manje. Baba tadzoka nemavideo nemapiki pano ayuna towaisa pachannel ayuna kasonga ayuna munokaziva. mama ayuna watambura hanzvadzi yangu yuna watambura. Ichi chinoda excavator front end loader. Nyaya dzabhosho dzanhasi pakaipa 0713988538. Matembero andaita kakule vangu mamanya kubereka bhosho. You disappointed me nesu muzukuru mondoro ndakabwita imwe akasike kutanga nyoka yakafa yega 1 meter kuti isvike pandiri. Makamira na sabhuku sabhuku angunongedza netsvimbo haachagoni kuti nyoka iwe ndichiri kuiyeuka. Mushure mungene imwe nyaya yebusinessman ayo musikana aitengesa mushopu akaona nyoka muchitenga munhu akabuda mushopu akamhanya akadzingirirwa nenyoka nyoka ikasvika ikamira vanhu vakada kuzama kurova nyoka but vaona kuti vanorova sei nyoka iyo nyoka isimudza musoro iri pamusoro pemunhu adzokera mushopu businessman akasvika achibva ngoti kusine basa rei ine munhu weyarume here vabereki vemwana achibva tora mwana wavo shopu ndobva yavharwa. Yavharwa vanhu vaiti vachidarika pamberi peshopu vamwe vaona timoti nyoka tidu kuti chipinda nepasi pedhoo tichibuda nekumahwindo dzichiita sei dzichionekwa. Ndidika pakaitwa musakana nevakuru kuti aiwa businessman ngaite sei ngavhare mabusiness ngauye pano titaure naye kuti kwaidzi mhuka dzinowanikwa idzi muvanhu chii businessman kubva kusena hana kuuya 11 12 1 kuma2 ndobva apindira achinopaka mota yake vanhu vakataka kuti yes munhu auya. Andidika vamwe vataka kuti achaona pano vanotikuwadzisa pano. Andidika achingovhura dhore mota chete dzatanga kubuda mumwe nomwe pano kuti yoka vanhu vachibhanya. Saka ini ndo pandaibva vanoziva nyaya yekumondoro yemurume akauraya mukadzi akacherera mugadheni ndokwandaibva ndokusangana nevanhu vaingoti darikani apo ndobva ndazoratidzwa sabhuku bhosi dzasingatenderi vanhu kumira tupi chitaura nyaya iyi mukangotaura nyaya iyi yasvikira nyoka pakati penyu makutomhanya. Ndaona sabhuku akunze kwenzvimbo iyi sabhuku ari kuti majenine sabhuku vaifamba netsvimbo nokuti vanogumbo rinovarwadza vachisenga nokamirira sokanzi bhosho manje pari kungoti kungomira vanhu vakutaura nyaya ika azviite ndobva vabvuma aikonoti akure ngatitaure vatanga kutaura nyaya iyi makamboitaura kumashure iko zvino takataita musangano paipa makamboita nyaya yekuti kune musikana asvikirwa nenyoka ari mushopu akatiza ndo nyaya yatanga takaunganira pakushedza businessman uya kuti auye aite sei titi aiwa hatikwanisi kushanda newe munzvimbo kana uchichengeta zvipuka zvakadaisiwo mushopu munoshanda chi munotenga vanhu. Takamira kudaro kana vanhu muchitaura muripo 2 munenge makatarisana ini ndakatarisa kwauri iwe wakatarisa kwandiri kureva kuti ndiri kuona zviri kumashure kwako iwe uchiona zviri kumashure kwangu. Takataura nyaya 2 minutes hazina kudarika sabhuku kuti vamire vaikwanisa kujegera netsvimbo sabhuku vakanga vakungoratidza vachinongedza kumashure kwangu netsvimbo saini yekuti vamire kuna chinhu chiri kuti vataure nemurume vachataure kune vanoteerera National FM nyaya yemunoiziva. Yes. Ndo pandakazocheuka naona kuti sabhuku ari kuramba kuwedzera vachikunongedzera kumashure ndichicheuka tikona nyoka yenge kareba about 2.5 meters ichiuya kwete kufamba zviya zvokuti inenge ichibhenda kudai iri straight wasara pamwe 1 meter asvike patiri ndobva yanguti ndobva yafa. Nesuona sabhuku hatinambopedzisa mashoko ndakangoendawo kumoto kwangu ndibva maenda sabhuku achiendawo. Ipapo ndo pandakatanga kutrasa imama pakafa nyoka isati yasvika pamoyo kuti pamakaenda kumondoro apa muchati kuna baba ava shedzai mhuka dzamunoshanda nadzo. Naye muzukuru pakutanga ndakararama nekuti ndisasvike panzvimbo apo waida kuti ndisangane nazvo
0713 938 zviri kuita WhatsApp panapa. Sorry vateereri hey hanzi kudini ko ona kani kiki Kanyemba usadaro Bhozho wangu please. Ndinonzi Austin Bvunzai padombo shava. Papa zvinhu zvakasangana zvakaoma. Ndinozviziva. Pano pa DZ extension right. Munoiziva apa kuti uzende kwa Rasta uko. Vana vaibviswa bhutsu mumakumbo. Akatakurwa namai vake so. Umwe mwana achidza kuti mama nyoka yakuruma mwana uyu bhutsu yakutobva mugumbo motoona bhutsu ichibva yega mugumbo ichienda. Wandati naye futi akatiza futi. I trust you baba Isabel. Hanzi Bhozho gokwe yarohwa 9-1 nemhondoro usadherere Minister Zinyoro ndiri kuno kuChinoi. Ini ndakarohwa mhondoro ndakatsuka ini. Ndakawina. Makawina kupi? Ndakatsuka kubva kumhondoro. Aiwa. Ndakatsuka ndiri pamhepo. Hamuna kuwina. Tikafuna foto ya Yuna arambambadzura. Kanonzi kachi? Kane. Zukuru wachadida. So dambudziko ramunoita vateereri nderekuti munonditarisira pasi handiti? Muri kundinyanganira pansi muninidzwa kuti ninchemera kuti Kanyemba 07139385 but ndinotemba nababa Isabel mati iwo vachitadza kutora piki. Baba Isabel KB ndakudaidza kangani uchiri mwana mudiki ndinonzi Thaddeus Charewa paStone Ridge. Kwadzoka mama iwe mwana uda kuenda. Yes. Baba Isabel. Baba chandodira chimuti. Chinoteererwa. Nyaya yepa Glatewin panapa tichingopedza kuitaura sekuru wakabva kuti kumukomana waendesa nyaya yangu kumhepo. Yes. Vakabata chimuti. Ndizvozvo? Hondo yakabva totake. Regai tipeka update vateereri. Takazobata Ministry of Local Government and Public Works. Ndo vari kukumbira kuti vauye pano vanoona nezvekugadzwa kwemasabhuku nemadzimambo. Saka vari kuti ivo vachatiudza date asi vari kutarisa kuti next week vari kuya chi pachimuti. Garirai padhuze. Nunha dzenyu dzese. Ndiwo uri kuziva sabhuku wako. Ndiwo uri kuziva mambo wako. Asi panozouya Ministry of Local Government and Public Works ini ndenge ndapindira pamhondoro. Indakatozodarika nekwasambu. Okay, all right. Pane message yandaona yokuti Kanyemba uri kudaka kusara uchidya wegamari dzeparedio. Ari kundichema. Vateereri ndiwo munotipasa manyemwe. Bhozho. Alright, rega ndierenge. Bhozho ungwarire muzukuru wako Kanyemba uyu kakusosera kake kudaka kuti utore video raYuna iro ndire kudaka kusara achitora mbuya kumba uko manje hainetsi handitese inini ndichitora hanzi ndichitora KB video iye KB achitora video Yuna. Bhozho akabata microphone ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidindo. Ona zviri kuita WhatsApp yedu. Chrissy Chiwazi pa White House parise baba Isabel fafedza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Fafedza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Nyaya yandinayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yemumbare munzvimbo mandingati imo tichibuda nerodhi muna Daniel kubva kumarobots. Mukoma KB vari kuchema kuti kanzuro dai zvaikwanisa matibatsirawo masuweji ari mumbare ari kurwadza. Ari kuyerera zvimwe zvokuti vakawanda vachazitoita sei nokuti tinogona kungopindwa nezvirwere chero nguva. Muri kuti ndepapi pari kusanganaka nedambudziko resuwa kuvari pedyo nepana Daniel. Okay. Divi iroro kune masuweji ariko ari kuyerera. Vakumbira nemoyo kwanzi tinongoti tikashevedza vanoti tiri kuuya but havasi kuita sei havasi kuuya kwai tinozviziva kuti kune mabasa akawanda amwe anenge achiitika but dai mazama nekuti upenyu hwakatikoshera. Zvane nguva yakareba sei zvichiitika. Vari kushedzera kuti zvava nenguva hazvisizvo manje.
Okay, tinokupromisa ikati chipedza kashift ino regai kati bate vekucancel vanoona nezvekugadzirwa kwesuwa tinzwe kuti panopera zuva ranhasi vanenge vasina here kugadzira dambudziko iri. Ichokwadi tinotenda baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndakabata chimutendere mukati mekupfapfaidza ndikukumbirawo vandakataura nawo pamusoro penyaya yekuvimbiswa kunzi isusu tinotya vanhu vachitaura nemunhu angakamira mumhepo. Ndiri kukumbirawo kuti mutibate. Vakawanda vari kubvunza kuti nyaya yapapi, nyaya yekunotoni. Tiri kukumbira kuti mutiudze kuti nyaya yapapi, zvamakavimbiswa nezvamakataurirana zvave papi. Uyezve nguva yazondiperera mhuri yeZimbabwe nenyaya yekwamarange kwaMutare yemurume akaurawa mushure mekuenda kunotenga imbwa akabva adzoka. Mufi akabuda achiita mombe 18 pakabviswa mombe 13 kukasara mombe 5 kukazobuda mudzimu uchibuda pamunhu izvezvi uchishevedzera kuti dzamakabvisa sizo ndakuda mombe dzimwe 21 3577 pamunhu. Mudzimu wandakataura nezuro uchinzi waenda kunotakurwa kuti uchienda kwamambo. Vanhu vanopomerwa kuuraya nevakaurayiwa munhu vasangane kwamambo vataura kuti nyaya iyi mudzimu uyu hausi kuenda kumba, uri kuramba kwagara pasi, hausi kudya chimwe chinhu, uri kudya raisi chete, hapana kana kumwa mvura. Mudzimu Zimbabwe ndikudzei zvakaitika nezuro. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emmanuel, varuya vanapilo mumba. Iwe chichakaitika kumudzimu uya. Motokari yarowa. Yes. Pachida kunoterwa mudzimu. Mudzimu ndovhautiza panzvimbo. Baba Isabel. Aiwa baba ibobirai. Pane makombedza aibva kuti pana pachiti mudzimu waubuda uku uyu mutorwa. Wakabva waenda kunogara pamusha pawakaurayirwa munhu. Yes. Uchiti pana panyakanjira hapana panapa. Andiende kudare kwamambo. Nokuti mazuva atakawirirana nevakandiuraya haasati asvika. Mandidzora Zimbabwe ndeda kuita mangwana. Izvezvi ndichibva panapa endai pachannel muchaona mhuri yakaungana mudzimu uri pakati pevanhu uchitaura. Okay. Ndinaro video. Right. Ndinaro video. Uchitaura. Okay. Saka vakaenda pachannel. Vanonozvinzwira vei. Endai ndakutotumira video pachannel izvezvi. Tichitaura nevasawira vedu veSell One Electronics. Video iri kukandwa pachannel. Kana usati wajoina kachannel ingokanda word rokuti link LINK pa WhatsApp pa number dzinoti 0713938538. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikandikuzivise kuti vachada kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa nhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise. Nhamba dzandinoreva nekureketa kupereketa ndiri pano muri yeZimbabwe dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rigidi vu. Ndiripo zvangu vakomana icho chayuna baba Isabel ngavauye vanditore tiende tinotaura nemhuka idzo. Ndini ndinotora video ndinonzi Constable Tafadzwa Chakururama. Constable ukakudiwe makapsu akunyora madokezu kana boma Okay, wamesa zakana wema kasa tesakana mangwana chitofu kuchoboka tondera rimaunga pera panonaka kana sina kuchoboka ngandibate ngandifonere izvozvo rimaunga ratidza simba rako rawakaita goreriya waita kunze kwenyika hana kana airtime izvozvi anogona kutotumira komi pe asati afona kwamurika anoisa bhandu
tonera ile vauka carbon fiber uri kubvunzwa nevateereri pano Nevateereri. hanzi uri kupi where are you wanyanya kunyamara tonde parugara apa ehe hasi kubatika general tamunangopantedwe halo paNational FM Vakomana vakangorongoro jai. yes papa muri sei Mr. Intelligence Calvin Zwapa Chingoma Farmer. pariseko pachingoma famu apo Asi kedziwe. yelo Regeti mbota papa Isabe wanenge wambo improve pakutya kwao. handitika Kozi papa wakatiza sinyoro atiri kure. Asi ngasi yuna auya waramba wakagara wana kutiza. zvave nani Zvawe nani? right Asi wewe une shumbu dzokuda kuenda ka. inini handina shungu ini ndotoda kutoenda Right. Papa Isabe. papa Uyu mukomana muchibva ipapo chienda ipanotoni papa peuye wekumira mumhepo kezi yakabata kamera panotoni anotoni izvozvi ngawatomufonera tiende asi ndaona kamera ingori yega pastendi behind scenes Kelvin aiwa akanyemba ndikutrustiwe kondaita sei aiwa rega ndimute zvangu ndiende Alright. zvakawanda paita mumwe hallo Halo Kanyemba na Muzongora. zviri sei mukoma wangu Aiwa zviri nani. tibatsirei tinzwe Vanhu vari kuromba asi usadzokera futi kumhondoro unokuwadzirwa mahara. toda kutoenda Aiwa ino muri gwara baba pati musaenda ini. inini manje ndini tori chaiyezvi Munofenda musati matombosvika papi ero kana kutodii. munonyepa Musadaro baba. tiri kutaura nani ari kupi Leonard Matete pakuwadzana wanavo. parise pakuwadzana mukoma Aiwa pari nani. Saka Ndoda kuti kune vanhu avo vokunzi murume akarara nevakadzi avo. ehe Hakusi kufinura here kwaari kuita uko kozi munhu akatofa kawo. akafa chokwadi Saka kana achidaro kanogona ngaangoda kungokanganisa vanhu vanhu ngavasatorezi ivo ngavangoende chete kuchipatara vanotestionekwa kuti zvakamira sei kana vakaafektiwa voita zvemapirisi ndizvozvo chaizvo chokwadi. kunwa mapiritsi azvirevi kuti waakufa Aiwa unongotaimu unotorarama zviri nani kutoona mhuri dzako dzichikura. aiwa tinotenda hallo yesi Kanyemba mushe kanjani bo wena tiri kutaura yes ndichaona makwerere ehe izwa Kanyemba ka ndiri kunzwai vantu vazvinzwa nabhozhonzi mudhara anoteerera chimuti right kumhondoro saka challenge watoita kudhara ndizvozvo saka mudhara achakugadzirira size kugadzira saizani chitosimba kana wakuendeko because mudhara umusaiza kana unotora pikicha tichaona yaiuna mudhara kutoshedza bhozho ngura rida kutobatsirwa uyu mudhara akasimba shamwara hai anga akasimba kudhara asi ndafarira shoko rake rataura kuti vanhu havaurayiwe ichokwadi amunozati ataura mashoko akasimba chero akambouraya vanhu but aiwa akudzoka kuna mwari ari right ndizvozvo chaizvo zvinorwadza asi at least totenda kuti akukwanisa kuti achiziva kuti zvakaipa zvai timu rekwamutoko iro ya vakadzi 11 ava vakomana kai uyo muchinda vaive nebasa reko pekutanga asati afa asi arwara futi hano hangori murimi plus vakomana vanorova goridhe matombo ya so tukeshi twaivepo ndovaifa idonhedza mawaya murodhi saka vanofanira kuita sei varume vane madzimai akataurwa varume ava vanofanira tongoti anoza zvonetsa Kanyemba but chavanongatoite kutoti vaende kuzvipatara vanoongororwa ndira nekuti vamwe vaitaura chokwadi se zvafa hachabvunzike kuti uya mari kutamba here kuti kutaura chokwadi saka varume vanga vachitongoenda kunoongororwa voenda nemadzimai avo kana zvadaro
vochizotangira ipapo kana wabatiwa vachirwara vanodzinga ungadzodzinga vanoda kumwa mapiritsi vomwe havo vagere zvinhu zvoregerana pamwe vaingovharwawo nemushonga vakadaro meda izvifambisa sei mchinda 11 baba kana iripo zvayo keshi ndosada taidonhedza tumari mawaya